Nyaya huru inopararira pasocial media apo Royal Mint anotumira mameseji anofungidzirwa kuti ari kubva kune hama yaMai Nyati nezvekurohwa kwavo naGilbert murume wavo pamberi pemwana wavo Kiki. Gilbert anoramba zvese mushure mekupokana. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo video rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Muri yeNyati family iri kutarisana nenyaya dzakakomba mushure mekunge Royal Mint aisa mufananidzo achiti Gilbert Nyamanhindi ari kushungurudza mudzimai wake Joyce Manyara vanova Mai Nyati pamberi pemwanasikana wavo Kiki. Nemashoko anotsanangura zviitiko zvakaitika sekumurova mushure mekunge akanganisa kuchinja chenji nekunyora mubhuku ye50 zigi muchitoro chavo nezvimwe zvichemo zvinokatyamadza. Royal Mint, mugadziri wedhijitari uyo anozivikanwa muZimbabwe uye mupurisa anoshanda zvakare kuMatrix, akagovera meseji refu iyo inonzi yakabva kune hama yaMai Nyati ichiratidza kushungurudzwa, izvo zvaita kuti vanhu vakawanda vataure zvakawanda paindaneti vachishora Nyati. Meseji yatumirwa inoti: ndeipi jedza, ndati ndikuudzei kuti Nyati anorova Mai Kiki nezuro akavakika nebhutsu mushopu nenhau yekuti pane munhu akasiya chenji 50 zigi. So Mai Kiki haavana kunyora mubhuku, ndo pakatangira hondo yese. Akazotobatwa naefu ugoona mai vaNyati vaivepo vachitomwa zvavo Fanta Grape vakafadaya. Kana kumbomisa mwana wavo, usaburitse zita rangu, ndiri munhu wepedyo navo. Mushure memeseji iyi meizvi, Nyati anoramba zvese achiti kupomerwa uku hakuna hwaro uye kunobva kune vanomuvenga. Iri harisiriro drama rekutanga reNyati. Pakutanga kwegore ra2025, Gilbert akasangana nekunzi akambochita uye akamboonekwa ari muloji nemumwe musikana mutsvuku, izvo zvinova zvaakaramba zvakare. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Do you think these are true allegations or vanhu vari kungovengawo Gilbert? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.